madoka chere mabuja akanaka. Tauya ano nhau dzanyasi musi wechishanu riri zuva rechitatu mwedzi waMbudzi. Kaiti kupei zvanyasi, asi ziwai kuti svondo rino ndopo kupedzisira kupai nhau nyasi. Mangwana tiripo bati kumbotekaira ipapa. Munhau dzanyasi makamira makadari. Mumwe akamboita ajendi obatoro CCC kurungwe Alan Tirapasi paipapa agotonzi anyimiwa bhero pokare. Apa atoita mwedzi mitatu chaiyo arimo mujeremo, wi kubuditsiwa kana kupuwa bhero pakaita kunyangara. Dai obatoro CCC waita kusimba kutoti abuditsiwe nokutoti zvaita kunyangariwa chaiko, waakuita sowamutaya. Kanzuru yeguta reHarare ipapa yagototi iri kuimba kuti vanhu vachagoitsigira pakutura kwayagoita zvinhu zvinochokuita nokutekaidziwa kwemari, budget pachirungu. Wagotura iko kutekaidziwa kwemari kuriko mariyo mamiliyoni okuAmerica 500, 500 million budget pachirungu. Wari kuti iro budget irori ndiro richaita kuti zvinhu zvoupenyu hwevanhu mugutamo zvisanduke zviite zvakanaka. Wari kuringira kuti vachanhadzira mugwagwa pokare nokunhadzira kutekaidziwa kwemvura dzotsvina pabodzipo nokutekaidza kwemvura chaidzo dzokumwa. Zvinoita zvakanaka kuti vanhu vese waboye upenyu husvino. Ipapa taakutoringira kuti peno vanhu vachakona kuzobhadhara maridzo nokuti upenyu hwevanhu hwakaita kupfanyiwa kureketa kuno nemamiriro upfumi. Musangano wosadhaki uriko mangwana ipapa kunzvimbo yoLuanda kuAngola. Rekai tigoona kuti zvinenge zvichitekaira sei. Paribata aziva kuti izvezvi kuri kuda kureketiwa nozvei, kana kuti pawakabvumirana kuti vachaita musangano pokare wakabvumirana kureketa nozvei. Tati tazviziva ba, asi ticharamba takaringa tichizokunyepai. Kwai nyasi kwaitika masura chaiwo. Ipapa kwai Emmanuel Makandiwa anokereke ache UFI wagoita zvokuenda kopwanyira vanhu dzimba dzavangowa nadzo kunzvimbo yoretreat munaseke mugwagwamo unoenda kuchitungwiza. Ipapa kwai Makandiwa ndiye akagopuwa ivhuro, asi vanhu vakanga vapuwa nomusangano wachibva waitawo zvokuvaka-waka. Hino kuti wakazongowaita seiwo ipapo. Chigiredha unotoita kuona chichienda kopwanya zvese dzimbadzo. Zvinoita kurwadza. Rekai tione kuti zvichapera sei, asi tanga tiri bekuringira kuti zvinosvika pakudari ivhu richinzi ivhu rekereke. Unobva waona kuti pakaita kunyangariwa chaiko. Ipapa ari kuda kuwaka, heno kuti ada kuwakei, asi zvaita kurwadza. Heno dai taakutoimba kutoti ipapa mvura inombomira kunaya kuitira kuti vanhu vavo vareke kugovhiringidziwa nokusaika kopokurara. Wamunangarwa kwai wagoisa anonzi Larry David Mavima kuti aite kumwewo makomishina kuPublic Service Commission. Pabodzipo waisa naDr. Benson Dube kuti waite ndiwo munyori kuofisi yaKembo Mohadi. Rekai tigoona kuti zvinenge zvichitekaira sei ipapo. Nyasi wamunangarwa wanga wariko kuru pane State University wari kupa vanhu wanga wachigirajueta mapepa avo ekugirajueta. Wanga wari kugirajueta wagirajueta kariko chi14 kuita vanhu vanogirajueta pachikoropo. Aivati kuti makorokoto. Gweta Beatrice Mtetwa ranyora tsamba inorwadza kureketa kuno, richitoreketa iro kutoti aiwa wamunangarwa wari kutyora mhiko yawakatora nokuti wakanyorerwa tsamba noJudicial Service Commission ikareketa iyo kutoti vanofanira kuti waite vanhu vanoferefeta kuti mutongi Chinamora achiri kukodzera chere kuti apuwe arambe ari pakutonga.
asi wamunangarwa wakatodekara zvavo vari kudaba kana kuzvimbwa izvozvo. Regai tigoona kuti zvinopera zvakaita sei, toramba takaringa. Tomasi tabvire nyika mukanya mapfumo agonzi achauya kuZambia zuva rechipiri mumwedzi waZvitayi wati kuringana nawo uyu, kwaye ari kuuya koridza kune inonzi Roots Music Festival, tikuti makorokoto. Kambani yoFast Jet yavhiringika ipapa, vanhu vazhinji waribe kana kufara nozvairi kuita. Vanhu vagotobvunza payakaita bhabhura rodzi aite ndiye mumwe wavanhu vanenge vari kupa vanhu zvokudya imomo nokudidi, kuti ko zvakagotekaira sei, nokuti munofanira basi kuita vanhu wakatoenda kofundzisiwa kuita izvozvo. Kuno wabva watanda kutoti muri kureketa zvakanyangara pamusoro pokambani, tichatokusungai, wamwe tichavatarambidza kuti muone dande mutande redu zvibva zvadidi. Unobva watoona kuti chiZANU-PF chakanyanyisa kuwapinda, zvinoita kuhwadza. Zvakaita kuoma chaiko, asi regai tigoramba takaringa hedu. Okay, Zimbabwe kwaipapa pairi kuhwadziwa chaizvo kambaniyo nokuti zvainotengesa zvaderera kutengiwa iko zviri kuita. Kureketa kuno pachiri pechisvinu wari kutoti zvikaramba zvakadari panosaya kana chibodzi chawanoboya idi. Regai tigoona kuti zvinomera zvakaita sei, nokutoti hino mabuja ticharamba tichingouringa tichizokunyepai kuti zvinenge zvichikaira sei. Tikaringa dzobhora mangwana kuri kutamba Greenfield nobulawayo Chiefs. Chicken Inn inenge ichihwapurirana noFC Platinum. Cranbourne inenge iri kuradzana usezano Triangle. Shisham inenge iripo Nomanika Diamonds. Apawo Simba Bora inenge iri kuratidza wafana wofundo, iwo wafana waiye benzawo ZANU-PF kuti bhora rinotambiwa sei. Musosondo chikwata cho Dynamos Dimbare chinenge chiripo no Black Rhinos. Wange ichitamba nongezi Platinum. Highlanders Hailanga Boso inenge iri kuda kuja chikwata chafarajero wo ZANU-PF Caps United. Yada yaiye Magaya inenge iri kuyadanurana no ZPC Kariba. Kaiti kuona kuti zvinopera zvakaita sei, tenge chikunyepai. Mwedzi wapfuura yu kwai arairidza zvinonakidza ndiye Genesis Mangombe weDynamos. Pokare atamba zvinofadza nditinashe Balakasi ipapa, tikuti makorokoto. Kaiti ringe dziri kuitika pasi rese. Munyika yeSouth Africa kwai masoja akutotumiwa ipapa kuti aende kobatsiridza mapurisa kuti makorokoza ikweyo areke zvaanoita, apedze chikorokoza. Pokare kwai kuno vamwe vanondoenda muri kuwakiwa mapuwa mabasa nohurumende obva vanoti tipei mari kana kuti munosenza ba. Kwai ipapo kwese kwakutoendesiwa masoja. Ikaitione kuti zvinoita chere. Vanhu vamwe vanga varibe kuziva zvinoitika kunyika yeZambia wagototi hurumende yeZambia inotima fani yakuita kunge hurumende yayo ZANU-PF pakuti yagoita kutoti Edgar Lungu zvaabva zvakatinda kubenuka mune zvematongero enyika akabva atika asiya acheka zvinhu zvaanopuwa nokuti anga amira basa kuita mutungamiri wenyika. Ndo mutemo weZambia kama kuno vabi edu wabva wandofunga kuti zvinoitiwa noZANU-PF ndo zvanga zvaakuitiwa noZambia. Zvakaita kuoma chaiko. Nyika yeRwanda yakutoita nyika imwe yonyika dziri kuvhura mazambuko adzo kunyika dzomuAfrica. Kureketa kuno nyika yeBenin, nyika yeSeychelles pabodzipo noGambia ndo dzimwe dzonyika dzakaita kureketa kubodziko noRwanda kokutoti ichadaba kuti vanhu vomuAfrica vapuwe mavhiza. Tikuramba tichizvitenda. Kenya yakatanda kutoti gore rinouya kunenge kuchiribe mavhiza kuvanhu vomuAfrica, saka toramba tichizvitenda dai zvaenderera mberi. KuNigeria tafara chaizvo kutoti
udarero pasi mudanho reparamende waramba zvakanga zvoda kuitiwa zvokuti waende kotengera mutungamiri wenyika ikweyo chimwe chikepe chinodhura chinonzi pachirungu yacht. Mukaona zvadando moziva kuti pakaita kunyangara. Tiri kufara kuti wabva watoti mariyo ngaiendesiwe yopuwa pwere wari kufunda kuzvikorozvo pafundo yepamusoro. Zvakanaka izvo. kuAmerica wari kuratidzira vanhu waratidza masimba yawo chaiwo. Ipapa wagotoenda paya panenge paine zvikepe kuAuckland wakabva wati chikepe chee chiri kuda kuti chisimuke nozvombo kuenda nazvo kuIsraeri chitadze kusimuka. Nobva waona kuti pakaita kunyangara. Rekai tione kuti zvinopopera zvakaita sei ipapo. Mangwana achikwata hacho Springbok kwaichiri kuenda kuDurban nomukombe. Wambotenderera nyika iya wachaitenderera kuipedza yese idi. Wachindoenda wachitenderera wachienda. Aiwa tikuti zvinofadza makorokoto. Tiri ipapo mabuja. Rekai tiboya nemuso muvhuro. Murinzike zvisvinu. Pokare nowamwe tobayana zuva romuvhuro.